pamutemo chingamidzwa chakuita kwavaita saka chakumbira vana babati muchirikari vedu mumashure mangu tiuchiri vana vava zvavanhu ndatimbona ngozvitaura nemi dzakaona dzatinosangana nadzo. Munhu akatongwa tisina kumubvunza aramutso apiro but apiro yacho unofana kuona kuti yauri kutaura apiro zvinomusoro here, zvinoshanda here. Pane imwe nyaya yekuti apiro chingoda kuti akusura kubhadhara zvirimo muwani zvese zvese tinazvo tasangana nazvo tozviziva kuti uri kuita avo apiro asakuzoita payment. Saka chinenge chakanaka ukatongwa unofana kudhara mutemo udare unogona kutora kana kuti zvoro uchibhadhara munyika. Munhu kana atadza anotongwa opuwa mudurambo kuudza kwaanenge aita. Vanoroya vakawanda, vanopomba vakawanda, vanoba vakawanda, asi anobatwa musiwo achipomba ndiye mhombwe papi. Saka kana tawana mhombwe tikaona munhu anoita zvakaipa tinotonga. Tiri pakare papa vakomana vangu maasesaza vanotsutsa nyaya kusvika yasvika chaipo chaipo. Zvakangofanana kuti ukasangana neni parodhi ukanditengera bhodhoroko ukati kwamambo zvaita mutemo unditengere ndokudya mahara. Kana ndapedza kuti wandipa chikafu kana kutondipa 1000 chaipo ndopedza pano ndokurira kasha. Pano ndinotokurira kasha ndobasa rangu. Bosi kana ndakupinda muno muchete ndienda tochinja. Kana takachitamba tese nezuro takakura tese takaita sei, but kana ndakuita basa iri vanhu vakandipa ronyika iri rovakuru vakandipa vari kumbera ndinokurova ndikumisa. Uri mutsvuku, uri mutema, uri munhu akaita sei, chandinongoziva ndechokuti munhu wese ari panyika hapana munhu akashata. Mwari asikadenga nonyika pokupedzesera akati pano zvinhu zvandasiya panyika. Ndobva azvibvunza kuti chii zvikandasiya munhu angatonge nyika ino kuti ndiise vanhu panyika, akaisa vanhu panyika. Saka akaisa munhu akafanana naiye, saka tese takafanana navanhu. Vakadza vakanaka stereke, varume vakanaka stereke, asi idai varume venyu chaivo chaivo, idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Ukaverenga bhaibheri panopa panotaura richiti kana wakuvata nomukadzi unofana kunyengetera kuti Satani asapinde. Modzokerera futi zvakare kuvata monyengetera kuti Satani asapinde. Saka musangoda nematsime asiri. Iro tsime rako chairo ukarishambidza rinorara kanaka. Mukadzi wako anofana kuti uchibuda padzapa iwo unofana kumuchiva kuti dai takumza kudoka pasikati ngatipinde mubedroom nokuona zvaanenge ari wakamuchengetedza iwewe. Wakamugadzira, mukadzi anogadzirwa newe muridzi wako. Kugadzirwa. Kana ukaona murume wako kana kuti bonde chahana tinoma elders vatinawa. Kana kucherwa zvoshoka zvomusana zvinotofamba. Asi nyaya yakaipa ndekuti unoenda kwasabu makuswera maakufumuka zvakati ye murume wangu akazogona bonde ari kudai zvinotaurwa here izvozvo in-house. At Raphael Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time.
Transform your vehicle into a mobile advertisement with Raffle Signs. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Raffle Signs, tried and tested. Yaida ndiye kuti inini ndakabva pamba nchiti ndienda kudemo. Taurisa. Ndakabva pamba nchiti ndienda kudemo. Zveshuwa ndirazoshanda ndavandati aga ndidzokere chikumba. Ndichidzokera kumba ndasvika shuwa mukichere makavhurwa bedroom makaita sei makavhurwa. Odi zi. Pechitatu ndakavheneka tochi. Ndopa ndakazoona madzimai angu abuda muchinja kuti varisi. Vakati maswera sei basi ino ndikati maswera. Ivo vachiti vapinda mubedroom ndivandapinda muchinja wasimeni vandasvika baba wakachinjomara vari muchinja zvakawanda. Ndobva ndavabata. Vwanditi shamsa nyongita noise mira ndikuite sei ndikubhadhari. Ndakati unondibhadharayo pamukadzi wangu mira ndoshedzera wani. Ndopa ndikabuda naye panze tichedzera chikikidza ndopa akatanga kundigisa. Ndobva atisa. Vatadzingidzana kusvika kwaruza kwenu. Ndopa ndikadzokera ndobva ndadzingenda kutaura namai vacho. Zvakanamai vacho zvakutoda iyo pandasitora ana atete shuwa akaona kubva matsuruzuro ekurizana kwakaitika eba. Yai vangu vai. Apseve. Vachizwa here neni. Inura zvako. Ndokokana nawo. Ukokana sei taura tiri maboganira. Maboganira ngo ndiye kuti inini ndakabva kumba ndichenda kuba. Watotuma nomazana yangu kuti ndotora 8. Pandaenda kuba. Ndakugoma ndichifamba ndiona kuti. Ndasvika pavhumi ndakata foni yangu yapera moto. Ndida ifoni pa ndidambureni baba. Ndibate muroti ndipinde muroti ndiende kukhuma. Ndichifamba ndikufamba. Ndapa chiwanzi chapaba. Akunga takasvika pa chiwanzi apa wachisvika. Zvakanziva. Ndokuita basa rokudana nomukadzi wangu. Ndakubata chikomba chomukadzi wangu. Ndakati sei wadaro. Zvakanziwa uri chikomba chomukadzi wangu. Vandi chibagira. Ndakati nawo. Zvokuita izvi. Zvinokodzerera kuita. Vandi chimwe chibagira. Ndopa ndakati iwe ndakukudzorera. Vandamurwa chibagira. Vandamurwa chini. Ndakati panapa ndakutora muswa panapa. Ndakutora ngozi. Munhu nokukorewa kwakaita ndogona mukwadza nekindipe panapa ndide ku. Yo zvakaita. Ndizvo. Saka pachiwanzi pake ndipo pano road yawaifamba nayo. Apa panofambiwa napo. Patori no road inofambiwa nayo. Pachiwanzi. Yeah, kuziti ngeyangu chini. Kuroti pachiwanzi papo pakati odi kuiwa. Ini ndandisipo ilo. Wanga usipo. Uyo ngamona ari paini. Ndakamona ari pachiwanzi. Ari pachiwanzi chaje. Iwo chidarika pachiwanzi. Ndobatanga kukurwisa matachi tukudana ukachi. Zvakakufadza here. Ini zvakandigumbura. Zvakagumbura. Ndokuwaita sei. Ndikatomutsura ndakati iwe zvokuita zvasvika. Vanditi chibhagera. Ndatokufunga kuti atakuti chibhagera wana anditi ndobva kuti futi uri kudana mukadzi wake ndobva ndakubvunza kuti zvakakufadza here. Zvakandidzimba. Zvakakudzimba ndokuwaita sei kudzimba. Pakudzimba kwandoita. Inini ndikuzvimba kwandoita ndakamudzorera ndafamba bacho. Saka paukadzimbiwa ukadzorera nokudzorera. Takadzorera. Sabva wati zvapera. Inini ndakati zvapera kwa. Zvatopera. Kusaidi kwangu. Zvanga zvapera. Ina batu unoti zvinopera. Apa. Inini kwandiri zvakapera kwari ndosisira. Kwese senda ukagara apo zvakapera. Ndaona samunero yokuti. Kurota zvinopera ndini. Right, ndosaka kubvunza kuti zvakakufadza here. Zvaifanira kunge wakaita ndezvipi kana munhu achikurova achiri pambosva yekuti kudana mukadzi wangu usingatamiri naye. Zvaifanira kunge wakaita. Inini ndikaona zvandikaita zvakuita zvakakodzera kwandiri. Zvakakodzera bawo. Saka ngasitokudii nokuti tinotaura kuti wani pachiwanzi muno wakasangana naye handizvozve. Pamba pake shuwa. Panga ukati panga pane road. Pane road. Ndobva yakurwisai uri murodi zvako. Ndobva kuti kudana mudzimai wangu. Ndizvo. Kuri kuti zvaifanira kunge wakaita ndezvipi chaizvo riri kutoyazi kuti wakusangana nomukadzi wake wongofamba nemurodi. Hainini ndaifamba murodi iye ndiye akatsinda. Aiwa yeye akakudenda shuwa kuti papa ndumba pake papo. Ndiye akatitenda because mari pai zvapo pamba pake. Ndiye akatitenda. Zvaifanira iye ndiye akakudenda. Ndobva kuti futi kudana nomudzimai wako. Handiti kwese kudenda kwese kwati. Ndobva atanga kukurova futi. Kwese kukutenda zvete kwese kwaita sei? Andini kwaita. Ndobva takubvunza mubvunzo kuti zvakakufadza here? Ndobva wati hauna. Ndobva wati ndakazongodzorera.
pakurova handizvozve ndobva takubvunza zvakapera here ndobva wati indiyani zvakapera ndasi wagara kuti hazvina kupera chavafanira kunge wakaita chaifanira kuti nyaya ipere kuti agutsikane uyu kuti wange wachingopinda neparodhi mukadzi wakaodana naye ndozvipi semunhu usina kufadzikana zvinopedza nyaya haini ndakaona izvozvo ndo zvandakangoita sezvo ndo zvandakaita regai tibatsira tichiti namusha ndofuna mutonga atopedza pato iwo ukubvunzwa mubvunzo wokuti zvakakufadza here zvakaita watipaazvinofadza mutemo unenge uchiti chii hakuna vatungamiriri ekutananizoya kuti vaurehwandekomani kana mambo vanimo chii chawakazenyayo sezvo wati ivazvakanoa zvakadaro takatoshandisa kuti isu kwakurwisana eziendi akatanga kundiro izvo zvandao zvifunga zvekuti ati tienda kuna sabhuku tienda kuna mambo kana kuti tienda wakatadza kuziva kuti pano nyaya ipapo ndakatotadza kuti pano nyaya zvino pano nyaya saka ndasati kudima nekuti woti pano nyaya kai ungarohweka iweyo iwo wodzorera woti zvapera uchinziva kudana nomukadzi wangu wedhira kuti kudana nomukadzi wangu iwo waifanira kunichenesa iweyo ngandizvozve iye aenda abva tapo takaenda akaya kumwa ndofunga ayataura pamwe ndakataura murumwe iwo mumwe chete wandakataura handiti tabva ipapo ndopayakati ayo nditenda kwanditenda ndakati aifanira kutangira mumwekeza kwaachaenda newe usina kufadzikana nozvamwaikwa ndiani inini handina kukwanisa kuendeko iwewe ndokarohwa iwewe ndowaizodana nomukadzi womunhu aifanira kutanga kuenda kwaaifanira kuenda kuti nyaya ichene ndiani ini ndakazodzera kurohwa ndakaitwa asi kanyaya nekuchena kudana nomukadzi womunhu ndoyawakagarira kavasi ndosaka muripo munochenesa saka nhasi tunochenesa asi unoti uri rohoka sei kuti tikuza kuti roho iwe ndiwakatadzirika dai izvozvi zvikati tichibvunzawo kuti ukamuroverei handina kukwanisa kumira dai ukatadza chakakutarisa chiivo uri wakadzimbiwa hainene kundiwadza zvakandiita zvanga zvizonguva iyo apa tokubvunza kuti wambo tokadzimbiwa isisu toti ukadzimbiwa here isisu toti ukadzimbiwa ndakarohwa isisu toti ukadzimbiwa here usina action yaukatora iwe ndiwakukwirirwa dare ndiwo futi ukarohwa ndiwo futi ukauzwa kudana nomukadzi wangu iwe futi ndokwirirwa dare futi ufaona seipa aiwa ninokuvhunguka kwandakaita hasha dzangu pandakarohwa mudzi dzakazopera kuti hamene zvasvii Nanisha, ini wakati mungu sedu mwana pachivanhu pakazhara tu. Ndinozoita kuti renga dzinazvibira azvindiyapo. Mwana awandi kuruka kufense mwana chiwo mitoyi kama wacho kutogoma kwa mugabweza kujana akilina mtuye zvikanaka nazvo. Anowanika awandi akilina mtuye anowanika ndofi zvakanaka ni yakone vanhu vose zvinodana nemukadzi wangu ungamati vosainodaidika inini mhosva yandinayo kupomerwa handina ino mhosva iyo yokuti uyu akundipomera osaka ndakapedza mhosva inini kwandiri ndikati inini iyoyo ukuti darei ndinobvunzwa kunzi iwe ndakubata kudana wakadzi wako nuni mhosva inodaidika haidairi inoramba uchingoramba ati saka munopa mukapomerwa kufoni yakanana nomukadzi wangu makazvicheresa pambe inini handidani nomukadzi wako aiwa ukachenesa here ini handazvichenesa zvinoreva kuti makanda kuti chauya chawo nouya kuti unotava nomukadzi wako handidani nomukadzi wako ende handitozivana naye niraika isusu senare tinenge tamutera mapoye munhu anokosha next door sabhuku anogona kuita pari famamboprera unoditaidza pandisi do zvirakunewo ndokupura munhu yamupomera kudana nokadzi aucheneti ndinochena asi ndinenza ndakaita ndakafamba ndakaenda ndakasvika ndakaudza madzimai angu kuti ndo zvandiita ninjo kuona zvaedza kuti kana tichitaura ndisai ndikuona kuti une mhosva patikuona kuti une mhosva wazvanipokutundera waifanira kutanga kuzvichenesa panhau yakaitwa nouye kuti undana nemukadzi wake nhau ikukuru wako akakuita kuti hazvina kukufadza waifanira kuzvichenesa ipapo kuti unotanga kuroera mahara uyo akandiroera bheka saka zvaioneka sei kuti akakuroera mahara iwe usina kuenda kumasabhuku kutaura kuti ndo zvaadita kana kuchedza munext door ipapo handinokwanisa kuchedza ukatadza kuzviita sei warohwa iwe uchinzwa kuti kudana nomukadzi wangu
Ini ndakaro. Ndanda kudera. Wa. Ukadzorera zvako kwese kutanguza kuzadzorera. Bali pano nyaya. Nausiri kuona Hapana nyaya. Uya akabata makomo akubata ndobva kumose unogowatiza uyu ndobva atera fukumba kwa mai vako ndokagera ugo vatusi kuti mwana uenda mbata Aina na undi bata ndumukati. asi anotera iromba kwa mai Mama ndiziwe uya ndakazosvika kumba ndakasedzwa nama akasvika pamwe. akasvika unoona zvaita pamwe akasvika kuyoka sikopa Ini. Ndakasvika kumba kwangu. kutaura nhau yako zvakaitika Handina kutaura nokuti waitaurira waishaisana nouyu takati ini ndimurume handina kunetsana kwandaita no uyu akundipomera handiti munhu anopomerwa chini handiti saka kupomera kwanga ndito ini ndakati zvandipomere tichapedzerana tega saka uyu akazomhanya kuenda kwaamai handiti achida kuzadzisisa shona yake kuti ini ndiri kuda nomukadzi wake handiti asi ini handidani nochi nomukadzi wake mama ndiri kutopomerwa kudana kuti ndiri kudana nomukadzi wake bhatika munhu anopomiwa unotofanira kutoitawo nyaya yekuti ucheneka unofanira kuchena kuti nhasi saka nhasi toti ukacheneka hauna kuchena seiti kuti hauna kuchena pari kunzwi akasvika kwaamai yako achitaura nhau yako iyoyo ndezvamanga maitana but waunongana wakaudza aiwa chaikupa kuti uita chindinya chokusana kuwana waunoudza zvinhu zvakadai chii inini hachisi chindinya handiti asi kuziva chigarisano chokuti ndakaramba chinetsa nomunhu hazvidi waiziva chigarisano pakadai ipa pane nyaya dzakadai idzinindepira hwepiri kuti achauya futi achaya kupi kwandiri hwepiri achitaura kudaro ndozvawaimirira aiwa titi aimira hwepiri nasauya ndasauya kuma ini ndikuti handisisida unobuda semuya ini handina chandozopaya ini ndozvibudisa ndichita ndizoani nomukadzi wakadhera nomukadzi ende iye haana kundibata mukadzi wake ndeyebhitinesi wangu chimenze chirega mutano ndapera iwe nonsense mukadzi ndo witness vakupenga zvavataura aiwa nandava nemakono garabasi ufambo varume zvavapengwa pavabvunza mubvunzo yokutaura kuti mukadzi witness mukadzi ambofa akabvuma apa kuti chokwadi chikonzero wagadzira nyaya yako watogadzira garaji ndokuti watogadzira nyaya yako zvichireva kuti mukadzi paari kuya pano zvatoda kungomubvunza chete takutotonga bhozi nasingatarisa kuti unodaro ende regai ndikutaurire kana ndakagara so ndino zvandotarisa nyaya yaitika ndakafonerwa sabhugora akandifonera akati ndo nyaya ndikatitonga zviri pamutemo ndaasingade kuti iuye kuno ndakati sabhu kutonga svika wapedza nyaya iyi unza zvanditaura handi zvandikataura iyi ndikati kana mane judgment moya mondiudza fundirai motaura neni kana mataura neni judgment ndokubva izvo ndakataura ndakatoifugidza ndichino ndikupai masimba kuti ingopera zvakaita sei zvakanaka but kana maapa manje mauda kushamisira munhu nyika ndo yangu iwe chii chakaitika murume wangu wechikomeda muchitonga nyaya makaona sei nyaya takatiripo pamukati pafeedback kumanhera munokuona kuti mamunotataimana nyaya
Mukandinza kuti taibaro yani. Ndikachedza boda ndikamuti boda. Maita mistake one. Sekuru wako afana ukaita private stock ne undodarika apa nomota deni auya pakumanudzo ndozvaitika. Ndakabudza ine nguwe. Zvinochiona inyaenda kwa sabhugora ndomira pape mwana wangu. Andauda. Ndikakuti ini tonga inyaya ndasika kuti isvike pakudai so. Saka kana vanhu masese angu avachitonga havakoni iwe mazvona mako wainzwa nyaya zviri right here wani wambona mapindura ari kuta mudai muka wambonyatsoona tambara makumwewo iyi wambona mapindura ari kuta mudai muka sito yanga sereka nyika ndo yanga kushama ndanga ndaititepo ndakanga ndainzwa ndetino pakandifonera sabhuku ndakati no pedza ndokuudza zvokuita opa judgment vakunoita ndambotaura ndichipinda mudare munomu tikati vanoba vakawanda vanoroya vakawanda vanopomba vakawanda anobatwa ari kuchipomba musuwo ndozvanai ndinotaura zvakawanda zvokuita uraitiwa maitira waite kurakidza kuti uri western ndiyandada kudzimbisa ndafunga kungotaura panodaro pandakataura ndichipa masimba gora ndaifungidza kuti gora achangoti no zvataurwa namambo kuti ndiite zvakare ndakatotaura kudhara yange isingaboda zvese izvi ndakapa masimba but wakuya pana kuita zvisina basa wamudza kawitness wako awitnessa mukadzi wake ndewitness wangu aifonyara uchatotaura mbeva dzopamba vakomana makodzo urusvika vanotaura iyi vakadzi yezvinezvi ukaenda pamadziva short time dhora unoriwana manzwa zvandikutaura ukaenda pabhawa yekupeuka ukapada short time 50 cents unomuita se mwana vanokuzoro kana waomerwa angada kutoyambowa maitire awaita mudare yekutanga uchita zvawaita izvo ari kuti ndivana akamusunga chibva pana pandikuda mari yemudare $20 nhasi mari yanofana kubhadhara mudare ndikuida nhasi kana pasina wezvinewo out muzvakana muri vana vokumba kwangu mufanira kuti kana ndikagara vakuru vachitaura ndakanyarara ndinofanira kutarisa kuti muchipeta muchinyarara wanzwa zvandataurira munhu ndati nhasi imari yake yese ndabhadhara nhasi iwe uye neyako nhasi zvisina kukundikana enda unosainawo ndikutaura iwe ndati sunga enda unosainawo iwe mazvona mako pozai iwe nendikirati wainzwa nyaya kana ndakati sekuru wakuru andifonera ndikamuti tonga nyaya masimba ndokupa ndaivhara urema kumba kwanga ndozvandaiitira nhasi ndaivhara urema kumba kwangu ndowandai boke ndakamupa usabhuku mami kutonga vanhu ngufumure tamba aita se ndinotora mombe dziri kumba kwenyu mese nhasi mukaita zvokutamba ukada kutamba neni ndikudzimbisa enda unosaina zvakanaka ndini chete ndinotonga kunyika muno right uyu next kwa 11 anoenda mombe 1 right every month musi wa 11 akaenda mombe 1 dzimwe 3 months wodzobata napedza dismiss next alright wanzwa matongerwa edanyaya panofeva zvayakaenda kwaagura ava pakatava makadii zvigamuchira ikupai zvakaita zvakanaka kandafunga kuti marovana tanga tavira zvinoratidza kuti hamuzorwa futi taifungwa kuti warovana
uri right nokuti nyuchi inofira kuti waini asi nyuchi wakatomoriwa kare.